Masikata kanaka muri Zimbabwe nyaya ndayona ndiye yava Job Sikhala navachamisa zvichitaurwa kunzi vaJob Sikhala vakazongobuda mujeri vachibva vapandukira chamisa vabva vaona kunge chaunga cheZimbabwe chiri kuda ivo kuti vagoite president, asi hazvisiri izvo zviri kunzi zviitike. Chaunga cheZimbabwe chaida Job Sikhala kuti ashande navachamisa pamwe chete, riri bato rimwe chete. Job Sikhala akanonoka kuona chikadhi chake pabuda mujeri after aitiswa mainterview, akaona kunge arema, kunge ava Mandela. Naizvozvo zvinhu zviri kuita kuti apere mupolitics dzemuZimbabwe. Mupolitics dzemuZimbabwe achatadza kulasta nekuda kwemuvhu yaatora. Aifanira kugara ari neutral, not kuti aizenge akuzviita kunge president weimwe ane yake slogan chichi zvakaita. Aifanira kugara neutral, onyatsoongorora kuti nderipi divi raangaende. Ndizvo zvaifanira kuita vaJob Sikhala. Tinokutendai nekuona kwamunoita mavhidhiyosi edu zuva nezuva paZim HD News. Tatenda.